Vadiwa vateereri tadzoka zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Chirongwa chedu chemuzuva ranhasi chaunzwa by popular demand. Muma episodes edu adarika awo, there was someone akaita iye testimonial yake achiti mukomanashi, that recipe yamakandipa takaishandisa, then the next month takabva tatenga pregnancy test kit, tikabva tatoona kuti we are pregnant after so many years of trying. So the recipe, I am going to read it aloud. Please share the recipe neveruzhinji, especially kune avo vari kuzama mbereko, zvimwe kuda zvinokwanisa kuzovaitirawo zvakanaka. So chekutanga unofanira kugona kutreka maperiods ako kuti uzive kuti cycle length yako yakamira sei, kuti ukwanise kuzoziva kuti maperiods ako ari regular here kana kuti irregular periods. Tichazodzoka tichikupai muenzaniso wekuti regular and irregular periods chimbori chii. So kana wava kukwanisa kutreka maperiods ako, izvi zvinokubatsira kuti uzive maovulation dates ako, nekuti recipe iyi inoda uchiziva maovulation dates ako. Saka zvaunoita unodownloada an application yakanzi Upflow kana kuti period tracker. Kune avo vasingakwanisi kudownloada this application, uyai kuWhatsApp kwangu, ndinokwanisa kuidownloada, then ndobva ndakusenderai application yacho, and later on we will also teach you kuti application iyi inoshandiswa sei panhau dzekutreka ovulation. So chekutanga unotsvaga modzi dzemaavocado, then make sure kuti they are dry. Unokwanisa kudziomesa muoven kana kuti pazuva, then unobva washandisa grater kuti dziite powder. Kana usina grater unotora dombo wobva waita modzi dziya dzekukacha-kacha into smaller pieces, wobva wadzisoka overnight. Then make sure kuti wakwanisa kunwa 1 liter a day on an empty stomach. Drink uri kumaperiods ako. Then chechipiri unotenga mabanana, fresh milk, mazai nesoda. Then unobva watora mabanana maviri, then wobva waisa muglass kana kuti mubowl, then womixa nefresh milk, then unobva waisa a tablespoon of soda, wobva wakodzonga until it blends properly, then wobva wanwa on an empty stomach after your periods. Then number 3, unobva watanga kunwa iya inonzi okra water. Iyi imvura yekuti unenge wachekerera derere riya remapudzi kazhinji rinowanikwa muma supermarkets. Unochekerera derere iri wobva waisa muchigubhu 2 liters kana kuti mujagi, woisa mvura. So mvura yacho paunozotanga kuinwa inofanira kunge ichirembuka. So unorara wakasoka derere iri overnight, then you drink on an empty stomach wakamirira ovulation date rako. Remember kuti munofanira kuzoita bonde zvakasimba, uyezve murume anofanira kunwa zvinoita kuti urume hwake huve nesimba. Tichakupai recipe yekuti murume anoita sei kuti urume hwake huzogara huine simba. So munofanira kuwanza bonde kana mava kuswedera kumazuva eovulation, and 3 days after your ovulation bonde rinofanira kutsva sekutsva zvekuti kunyangwe vavakidzani vanoti hezvo ko magarwa nei. Then kana wava padhuze neovulation yako, unofanira kuva wakatenga mushonga wako muclicks unonzi Benelin. Mushonga uyu mushonga wechikosoro, unofanira kunwa mushonga uyu nekuti unobatsira kuti zai rifambe zvakanaka kubva mumatubes rakananga kuchibereko, nekuti kune vamwe vakadzi vari too dry. Ndosaka recipe iyi ine mushonga uyu unonzi Benelin. So recipe iyi nde avo vanoda mbereko. Kana kuri kunzi pakuteerera pane zvamunenge musina kunzwisisa, you can write in the comment section, then tobva taonesana from there on. And also remember kuti baba pane zvinhu zvavanenge vachifanira kunwa izvo zvinokonzeresawo kuti mbeu yavo ikwanise kusimba, especially kune vamwe varume vanenge vane iya inonzi low sperm count. So guys, you can talk to me in the comment section, then tichange tichingobatsirana. Until we meet again, tungoti happy secrets and confessions.